Kusangana watuta zvekare mune Zimbabwe pano paZesty News pano pachange tichimhanya news updates ezvinhu zvakasiyana siyana zvichange zvichiitika muno munyika yedu yeZimbabwe. So kana uri mutsa kusubscribe mahara and turn on the notification bell so that patinodzoka nemamwe news updates uchange uchingozonera dikani pano tinoita kubatsira news updates ezvinhu zvichipisa mumastreets esocial media kunyanyisa mune Zimbabwe. Pano ndayada kubatsira nyaya yemurume uyo arota zuva rake rekufa, arota parufu pake pachipiwa vanhu vachigovana zvipfeko zvehembe dzake mune Zimbabwe. So azoenda kunovhunza mukuru wekuchechi kuti zvakamira sei kana ndakuroteswa zvinhu zvakadai so izvi. So zvanhu nemukuru wechechi uri kutofa ndo zvazviri kureva, hapana kana chekubvisa kana chekuwedzera, uri kufa. So mune Zimbabwe ndachikumbotora zvanofunga mcomment section below obva watudzawo mafungiro ako maringe nethis news update. Much love. Thank you for watching this video. Enjoy. Baba wopedza marota edzo muchizviona muchirota hembe dzenyu dzichigovewa panhamo, imimi muri muchirota hembe dzenyu dzichigovewa nevazukuru vatete venyu. Zvamabvunza izvo zvinotaura kuti muri kufa baba. Kufa chako chaiko. Teerera zvandiri kutaura, muri kufa. Zivai kuti muri kufa ndo zvichaitika maranidzwa rufu rwenyu ende baba munonamata. Manamata zvafadza kudenga ukaona wakuroteswa rufu rwako. Ndo zvakatsanangurwa namutumwa kuti munhu unofanira kuti urote rufu rwako, mafiro auchaita zvese. Saka aiwa manamata. Wozofamba zvakanaka kuenda kudenga uko kuna Jesu. Tichanosangana endi by baba matungamira tatungamira nedare tatungamira nedare sarai zvakanaka. Saka matotungamira so tichasara zvakanaka tichinamata. Munoti kwasira Jesu kudenga uko. Unouraiwa nevanhu mufana wakaota vavona kuti uri muprofiti chichi uchabva kuCape Town ikoko wakatembedzerwa wakatasa mudenga wapfuura pabhodhi repaSouth Africa. Unouraiwa ndozvati kuti vaposteri vazhinji habudi kufa, habudi. But imi munoti tiri kunamatira kufa, vamaJohani akaya nerumuko. Munokona kutaura chete pamuromo apo, asi kuti muite practical habudi. Zadzikisai. Wanamata baba wakaona wakurota wako. Iyo zo uchatanga kundibvunza kuti baba ndikuda kundiso. Nandipiwa kundiso zvinhu izvo zvarotwa nemutumbi mitatu. Patoya muroti kududza kuti kudenga ndo zvakuru kuda ikoko, saka hapana kundiso. Zvavana uzadzikisika saizvozvo. Rwapasi unosangana naJesu. Wewe kwasirawo unozwa kuti Jesu ari kuziva kuti kuna DVD iri pasi pa. Wanamata zvazi takuti kudenga kunyemwerera. Wokunyanya kururama chitungamira kudenga unodiwa vanhu vakarurama.